Tangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Early Wednesday morning, another day, another we. A lot is going on in Zimbabwe right now. Saka kuti ndingomukira kusenseni kudai so ndichingobata nguva kuti ndikuzivisei kuti zviri kutora nzvimbo. Ndiri kusangana nenyaya panapa. The Zimbabwe National Army ZNA has announced the passing of Brigadier General retired Victor Mujeri Mpandasekwa, who died this Thursday at local health facility in Harare. Tiri kungodedzera kuti mumwe general atofoyo. I don't know what exactly is going on, but chandiri kunyatsoziva chiri kuitika ndechekuti kuZimbabwe kune hondo yekurwirwa kwechigaro chakagarwa navamunangagwa chiri kudiwa navanhu vakawanda. Saka zvakadaro rumor kana kuti word in the street or something that is happening behind the closed doors ndezvekuti magenerals aya vari kudonhedzwa zvakanyanyisa. Why? Because ndo vakatobatsira the current or the sitting president iko zvinezvi to unseat the former president. Zvinhu zvokuti vakapinda through coup yakaitika paZimbabwe. Saka this is the situation. Timu irori manje vakuchifungidzana kuti vakomana ivava vakakwanisa kuita izvozvo izvi vanokwanisa kuzouya vachiita imwe futi inokwanisa kuzokudubura futi president iye aripo. Ndo saka tiri kungonzwa kuti kufa kwemageneral kwakawandisa kwakanyanyisa kuri kuitwa ipapapa. Zvinhu zvetiri kuti tiri kusangana nazvo zviri kurwadza. Ndichibva ipapo ndiri kusangana nenyaya uyo musikana weoperation Dudula ari kubvuma kuti muZimbabweni akakwana. Hanzi baba wangu muZimbabweni, mai wangu muZimbabweni, asi ndakazvarira kuSouth Africa. Come on now, isusu takatozvarirawo vana vedu kuSouth Africa. Chimboteerera mbomunzwa zvaari kutaura. Maybe inini ndinotogona kunge ndiri kutaura zvinhu zvisizvo. Chimbomunzwa izvo nyaya dzake dzaari kutaura. Yes, my parents are from Zimbabwe, but I was born in South Africa, and that makes me a South African. Nakutanga kuti iwewe ungonyaya kuti unodhwa kuti unotaurisa, unodhwa kuti unoda idididi ioneka nyaya. Tema Mlisco ari kubuda zvekare panapa ari kutaura kuti zvoni the president was relentlessly attacked by Sekurugeza over and over, yet you remained quiet. Now mabudikira because I have made impact in the rallying cry against corruption. Muri vatengesi imimi zvima statement zvekutemu izvi ndo imwe yatiri kuona iri kutaurwa navaTemba Mlisco vachikomenta on vanhu veZANU-PF ngava kuda kuti kupindira dzimwe nyaya dziya. I don't want to waste much of your time. Nyaya ndakazara ndiri loaded. Imwe nyaya iripo panapa ndiye vana vakomana vaya Anene Mtodi, ZANU-PF member of parliament and chairperson of the portfolio committee on budget, finance and investment promotion, has been dismissed with immediate effect from chairing the committee by ZANU-PF controlled committee on standing rules and orders, according to a letter signed by the ZANU-PF speaker of parliament and chairperson advocate Jacob Mudenda. Energy Mtodi's removal follows his public criticism of corruption within the government, where he explicitly named the permanent secretary in the Ministry of Finance, George Gwamatanga. His dismissal underscores how speaking out against corruption within ZANU-PF remains a political taboo that can swiftly end a parliamentary career or result in being jailed if you are a journalist. Is something jekuti umwe munhu anopamhanya, but something chakwanisa kuita zvakwanisa kumukosta basa rake, zvakwanisa kumukosta kuti hamuchakwanisa kucheya apa kwabva kwangoiswa mumwe. Vamwe vari kuti tafadzwa mugwadi aiswa, tafadzwa mugwadi azviramba kati handina kuiswa ipapo, please mbomirai kundibatanidzira munyaya dzacho, because iye mugwadane dzake dziri kutomunetsawo dzekuti ari kunzi ari kuda kutobviswa paMP chaipo pakwanise kuiswa mumwe, because ari kufungidzirwa kuti anotamba kana kuti ari kusaidirana naVP Chiwenga. Why? Because haasi kukwanisa kubuda achitaura zvaya zvekuti 2030 ndeyani Emerson. Ukangotadza kuzvitaura izvo chete unongotori pama1, career yako inenge itori patambo kudai so. But muri Zimbabwe zvizhinji zviri kutaurika, zvizhinji zviri kuitika. Inini ndiri munhu kuti ndizogara ndichida ngokuti ma-updates akaita seaya ndigara ndangomukira nawo kuseni kudai so, kuitira kuti pamunozoenda kumabasa mune makuziva kuti nhasi kwataurika nyaya yakadai ende nhasi kwaitika zvinhu zvakadai. So without wasting much of your time, ndoda kugara ndabva ndangokuzivisai vagari vemuSouth Africa imimi maZimbabweans vese vanoda kuregistrwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastudy permit. Batai company
kambani iyo inonzi Education Research Yamkoma Oil vanokurejistera imakambani vokuvhurira maFNB business account. Chinongodiwa chete kutora namba dzavo, panodoka mari, contact them on the numbers that are showing on the screen. For now, kuti ndingoenda manje apa ndisina kungoshandisa mukana uno kutoti mubva matongonzwa zvimwe zvinhu zvekutaurwa nevanhu ka zvinhu zvokuti zvinondirwadza. Chimbosara makateerera mudhara tozotaura kana ndadzoka. Kule ukaona vana veZimbabwe vachitaura pamusoro peZimbabwe, hazvirevi kuti vari kurashika bara kana zvekutaura kana kuti kutiretena kutuka kana kutiretena vanhu veZANU-PF. ZANU-PF ichizo ended up to adapting the people of the opposition. So those ones, they are criticized them. Munhu wese waunoona kule mwana wakumusha mwana wa mai anokriticize ZANU-PF anotoda kuti Zimbabwe inake ibve mumadhaka mati einayo chipinda munzira dzakarurama. Saka timu ratinaro manje harizvioni izvo, but they are so everything about it. The people of Zimbabwe, they are fed up because of the political fatigue and political weakness. I don't know how I can call it. Because ZANU-PF, they are negligent to rule this. They are the economy and everything. Vanhu vakaita sana Rutendo Matinyarare vaiva marara sesita ravo marara evanhu vana Benson iyoyo ndomwe rubbish rakangova ana Kriti Mutsvangu harisingazvizvemene chapi yokuti kana ikawana mukadzi ahura inotora yesamba. Kana mukadzi akakwidza nomwe murume wotora kuti apepi. Ndio chapi yaKriti Mutsvangu wambodzingwa navanhu ava. Vakukuti adzoka mukadzi wedu. Mukadzi vari kuita muita munhukadzi kaKriti Mutsvangu. Zvaanoitwa zviya hazvitaridzi kuti ndibaba. Dai vanga vari baba vakakwana chianotaura, unotaura kuti varume zvamuri kundiita izvi hazvitizvo. You ended up threatening me and have been call me back. But what is your will about me? Hapana chaanoita baba. Willing yavo yavana baba ndio kungoba. Kwete zvokuti vanotarisira kuita chimwe chinhu chinomusoro ivava. That is fucking bullshit nonsense. Nonsense, kule ninodzidzira. Makatarira Kriti Mutsvangu munhu wakangwara chacha Kriti Mutsvangu namashandiro aita madhipatimenti emuZimbabwe. Aiva notora atova netunhu twake kure uko. Akabuda muZANU-PF, but njere dzava hadzishandi. Zimbabwe haichashandikirwi chicomrade varume. Zimbabwe yava kuda reality. Chokwadi. Ndokuti ikonomi yedu isimuke varume. Kana mukagona kutaura chokwadi kuvanhu, kudurira vanhu chokwadi, kwete zvamuri kuitira.